hazvina kumira zvakanaka muri yeZimbabwe. South Africa chakatochaya iko zvinezvi. Nyaya yema-illegal immigrants maZimbabweans yakabvira kudhara ichingotaurika. Right now yasvika pane imwe extent kubva pakapinda Minister of Home Affairs mumwe munyowani akaiswa ipapo uya anoshanda ari under a political party main opposition itwa DA. Handiti mungozviziva kuti South Africa ANC yakanoshekwa ikanoita se ikanosara ikanosheka ikatorerwa tingoti mapesenti nemamwe political parties. So zvadaro vabatana neDA ndo political party inongozikanwa chinzi ndeyevachena. Varungu kuSouth Africa zvavangori vanotozikanwa nembiri yavo, but nhasi hatikuda kuvadedza nemazita akawanda because zvinhu zvokuti zvine zvakaitika kumashuru. But nyaya iri panapa yatibata ndeyekuti maZimbabweans vakanorohwa inonzi kumba kuDurban. More than 100 maZimbabweans vakangori kana vatobatwa nezuro zvakaitika kuDurban. Iyo ndo fair, ndo zvinhu zvakaitika. maZimbabweans vese muona vakaita kugariswa pasi kutobatwa ikoko kuti uyai kunogwa komanda takubatai, vakakombwa vakaunganidzwa. Takambotanga tichifungidzira kuti mafanis paitaurwa nyaya yezvinzi tiri kuda kugadzirira mabhazi achazotakura maZimbabweans achivadzosera kunyika kwavo. Patakatozoona kuti idea yacho zvinenge zvakutotanga kuitika. And for your own information, maZimbabweans mazhinji vanogara muSouth Africa havasi ma-illegal immigrants. No. Ipapo musafe makafunga idzodzo. Passport yakachipa for Zimbabwean. Mari yonototravel kuenda South Africa normally kutara makore kumashure. Mari yototravel kuenda South Africa yaitokwana kutotora passport futi. Obva watoenda zvitori cheaper than kuenda ukaningina, but kutozoenda uchitonoita zvinhu zvacho skillful zvinotodhura more than kutora passport yacho. But a disadvantage iri paborder regulations avakaisa pamaborders ndo anoita kuti vanhu vazotanga kunzi ma-illegal immigrants. Unopinda papassport yako paborder ubva 3 weeks which is 21 days ndo dzinodhindwa papepa rako iro passport iwa. Meaning upona unosvika nzvimbo ukaita sekuDurban uko idistance yakati kurei. Pona unogara 21 days basa racho unenge urotsvaga nguvai, warawana nguvai, but wakapinda nebepa kudhara. So I don't know why vari kuzoda kutry kuda kucomplain kuti ma-illegal immigrants. Saka munhu zvaanozongoita anokwanisa kungopinda zvakanaka ufamba peacefully because hapana poti ungafamba unosvika kuDurban usinganetswa nemapurisa. Ndo zvinoitika. So wafamba wasvika ikoko manje zvakanaka. Obvious 21 days nenzi chitonyuka kugambijana unozongesa passport muhomwe ubva udya easy. And you know what it is? Ponosangana nemavheni emapurisa, we all know that. Handiti maZimbabweans we are trained panyaya idzodzo dzekubuditsa inonzi choko muhomwe. Chocho is like chalk, we call it chalk here in SA, 20 rand. Kuri kuZimbabwe it's $1. Iyoyo inotori ball kutodaro zvikuruka topa mapurisa anotokusiya braga next time. Handiti it's like mapurisa vakatosvika pakutogadzira ka type of business iroro rekuti pazuva anenge atone target yevanhu vanenge achida kutobata. So ndo zvine zvichiitika, but this time around valonja campaign inotori serious yekubata maZimbabweans vachimadzosera kumusha kwavo. Ndo situation iri kuitika paSouth Africa iko zvinezvi zvekunzi ma-illegal immigrants idrama. And I don't know kuti how many times tichitaura nyaya iyoyo kuti vanhu vese vemaZimbabweans vanotori neaccess yekuti vakwanisa kutotora mapassports, but passport yacho ukatoenda nayo ukazoibuditsa inenge yato a burden to you. Saka is better kuti ugara wakaisa muhomwe. And ukada kuibuditsa wapa situation yakada kubva ndine passport ikaonekwa iri overstay yato imwe mhosva hombe kutodarika yekuonekwa usina bepa. Apa rero kuti poitwa sei papapo. Muri Zimbabwe ndangoti darike nepanapa ndichikuzivisai zviri kuitika kuSouth Africa right now. Vanhu vari kubatwa hazvina kumira zvakanaka. Vanhu vakawanda vanombona tichitaura nyaya idzo pafungudzira pamwe tingoita ungoti tingonzi tadarika nepo tingonzi tataura. It's not like that. Iko zvinezvi situation iyoyo iri kutoitika. Ameno nyaya munoiona sei guys?